Thank you for tuning into Zim News Beat TV with Robert Tapfumani. Nasi tasangana zvakare tiri kuEpworth uko kwatiri kufambira nyaya ine mwanasikana ari kuti aiwa pane zvakawanda zviri kuitika mukati meupenyu hwangu zvandisiri kunzwisisa. Zvimwe zvacho ndinotone chimbo kuti aiwa kuti zvibatsirike zvinenge zvichida avo vanogona kuita matare echivanhu. Takati aiwa regai tiuyeko kuti tiuye kuzonzwa kuti upenyu hwako huri kurarama sei. Zita ndinonzi Robert Tapfumani. Chamunongoita chete ndechekulaika kana kufollowa Zim News Beat TV kuitira kuti kana tichinge takupai nyaya dzakaita saidzodzi mufamati aiwa chatsva. Uyewo zvakare tinokurudzira kuti kana paine vanenge vanzwa nyaya yatinenge tichiburitsa, kana paine vanoziva vanhu vanobatsira, munotibata toona kuti hama yedu yaenda here kunobatsirwa ikoko, nekuti mumwe anogona kunge achiona pazuva ranhasi kuti aiwa inini muupenyu hwangu ndakambenge ndine dambudziko rakadai ndikazonobatsirwa kwakati. Ndo chinangwa cheprogramu ino. Regai titaure nevanhukadzi tinzwe kuti dambudziko ravainaro rakamira sei. Vanhukadzi makadi zvenyu? Ndokubatirai aiwa dhondwari. Zita ndiani? Ndinoitwa Theophilus. Theophilus ani? Theophilus Dzikiti. Handiti mane makore mangani kuzvarwa vanhukadzi? Ndine 26 ndotena 27 this year. Handiti ndakanzwa message yauya kwandiri mukati aiwa ini ndine dambudziko randiri kusangana naro mukati meupenyu hwangu. Dambudziko iri rakatanga rini? Ndingangoti rakatanga last year. In fact ndingangoti ndaigarisana nemurume wangu. Chigarisana nemurume wangu chinhu ichi chakatangira ndaigara kuSouth Africa. In fact ndaigara nemurume wangu. Chigarisana nemurume wangu saka chinhu ichi chaipinda vanhu kuMalawi chichitaura nechiMalawi kuti chii chamuri kuti chinhu ichi? Ndingangoti in fact chikwambo chachona chinhu chekuti chinopinda munhu chakatanga chichitaura. Saka muri kuti chaikupinda here kana kuti chaipinda vanhu kuMalawi, chakatanga chipinda vanhu kuMalawi chichipinda chiri against inini, chida kundiedza inini, chichitaura nyaya yemurume wangu kuti chaipinda vanhu. Chaipinda ngatiti magarira takata muri kuti chaipinda inini here chikwambo ichi? Ipo ndopanda kuti panyatsojeka ipapa. Chakatanga chichipinda vanhu kuMalawi, chichipinda vanhu kuMalawi chichitaura about me. Ipapo ndopanda kuti chaipinda sei inini ora ndiri kuZimbabwe ka. Chinopinda munhu. Ameno kuti chinhu chakata sei chinotopinda munhu chogona kana kuda kukontrola kuti utaure zvinhu zvaunenge usingade kutaura, chokukontrola kana kuti something else, chokukontrola zvinhu zvakawanda. Apa muri kuti chaipinda vanhu kuMalawi. Chatanga chipinda vanhu kuMalawi. Vanhu kuMalawi. Murume ndo kuMalawi? Murume wangu muZimbabwenzi. Saka chaipinda sei munhu kuMalawi? Ndopanda kuti panyatso kuMalawi chichitaura kuti murume wangu ari kudana naningi chichitanga ndo matangira masvikira chakaita. Alright, ngatiti chinhu ichi chaiuya tongoti semagarira takara chosvika chosvikopinda kuna mai venyava chichitaura pamusoro penyaya yenyu mimi. Chosvika chotanga kutaura pamusoro penyaya yangu inini ndo panabva ndazvinzwa ndabva ndati. Alright, chaipinda chisikotaura kuti chii? Kuti murume wangu ane girlfriend kuDragon City. Indobva ndabvunza murume wangu kuti zvandiri kunzwa zviri kutaurika nevanhu kuMalawi chokwadi here. Murume wangu ndopabva handizvizivi. After that paipai murume wangu ataura kuti haazvizivi. Ndopanabva ndaningirikina, ndopana ndaenda ipapo zviri kutondibribisa kuti ndisanyanya kudi kutaura handisi. Ndopanabva murume wangu paipai tabva tatanga kunetsana, tichinetsana murume wangu achimboti 1 week orara outside, 1 week odzoka mumba. After 1 week odzoka mumba chinhu cheche ndopanabva ndachapinda murume wangu. Chakapinda murume wangu ndichimuona ari mumba. Chabva chapinda murume wangu chagara murume wangu. Chagara murume wangu ndakaona murume wangu akati asamba akaita kufinyama kumeso akaida kudai kuti ngari kusemeswa. Ndava ndashaziva kuti ko chii chiri kuitika. Ndanamubvunza kuti kune murume wangu kuti nei zvese boy rabva ati zvese zviri right. Ndanangoti hawo right. Pasina chinguva ndobva ndatanga kugarisana naye murume wangu chigarisana naye. Saka ndopana pasina chinguva, pasina madays ndabva ndasungwa. Ndabva ndangosungwa pasina chanambotadza kana chanamboita, ndangona ndangosungwa. Ndasungwa paipai ndaenda kujeri. Ndaingonzwa ndiri mujeri nchingonzi enda kwakatuko. Kwandisingafanira kumboenda ndaenda kwakati ita chakati icho chizodai. Enda kwakati ndaunzwa voice raitaura ranga riri voice rechikadzi kana voice rechimume. Ende kana chiti enda kwakati chiri kuti enda papi zvafanira ndonzi Robert enda kuEpworth. Unotaura nemwana wakadzikiti chaiti chii? Panenge pachifara vamwe ndini ndaingonzi rara. Panenge pachienda vamwe kumachechi muri mujerimo ini ndainzi rara. Usabude usambodi.
ndongonzirara chete ndongorara ndisingazivi kuti chinhu chichiko ichi. Apa voice raitaura nderechikadzi kana nderechirume? Mavhoisi akasiyana, kunoita echirume neechikadzi because vanhu zvinhu zvakawanda pamunhu 1A indiri 1. Saka after that ndopana ndati ndabva ndaenda ndabva ndabuda ndakagara mujeri handikunyepera ngogarira mahara pasina kana chanambotadzwa. Pawanga wasungirwe? Ndandanetsana nemurume wangu. Ndopana ndabva ndasungwa. Saka chinhu ichocho in fact ndingangoti haasi murume wangu akandisungisa because chinhu ichocho chakagara murume wangu. Chagara murume wangu ndapinda mujeri asi murume wangu akandisungisa. Saka ndagara mujeri memweya ndagara 4 months dzese ndiri mujeri zvichingonisebenzesa ndiri mujeri zvichingondishandisa ndiri mujeri memweya. Ndabuda mujeri achiti kundishandisa kuita sei? ndaingokutua mukadzi nichingokwirwa. Ndaingokwirwa nichingonzwa kuti ndikukwirwa nevanhu vakasiyana siyana, chimwe chichibva chimwe chouya. Ndabva ndabuda mujeri memweya. Ndabuda mujeri ndabva ndaenda murume wangu achigara nemafriends ake. Murume wangu ndabva ndatanga kugarisa pandakabuda zvishuwa ndaona murume wangu achigarisana nemafriends ake ndabva ndatanga kugarisana tatanga kugara kwaigara mafriends acho nekoko. Tatanga kugara ikoko tabva tazotsvaga imba. Tatsvaga imba tabva taiwana imba. Tawana imba yedu tabva tatanga kugarisa mumba medu. Tichigara mumba medu paya tichigarisana nemurume wangu takaona zvinhu zvezve zvateera futi. Takanzwa chimwe chinhu chihombe chairatidza chiri pamusoro pemba chakaita kuti dzi. Apa mumba ndichiti ndakarara nemurume wangu mumba. Chinhu ichocho chopinda murume wangu chotanga kundiita mukadzi. Handina nazorora even izvezvo handina mufaro. Chotanga kundikwirana neni chichiita zvakawanda nemurume wangu. Nichiitwa zvakawanda nichingonzwi. Ipapa ndikutonzwa kuti ndine chimwe chitori paurapa. Chinenge iri nyoka chiripo paurapa. Saka handina mufaro izvezvi. Even kutaura kwandiri kuita ndingotaura zvangu but handisi kutombofara ene ndakatsamwa ende zvakandibata too much handikukunyeperai because ndikushaziva kuti zvinhu zvakabva nekupi. Apa chimbopera kutsamwa akati mbotanga tataura nozotanga watsamwira inini ndatoya kuti ndikubatsirika. Asi kana chiri chinhu chacho chiri kuita kuti utsamwe handiti ini ndinonyatsonzwa nhoroondo yechinhu ichi kuti ndizive kuti hanzvadzi yangu tingaibatsire sei. Saka chinhu icho chichigara pamusoro paipai mumba ndichingoitwa mukadzi chichipinda murume wangu ndichinzwa mafeelings akasiyana siyana pamurume wangu. Mafeelings anosvika kuma10 dzimwe dzenguva. Handingati paday in fact ndingoti dzimwe dzenguva paise pataisangana ndaingonzwa type netype yemafeelings. Feeling yekuti chinhu chapinda nezuro ichi aiso chakapinda nhasi aiso chakapinda nezuro ndichanezuro mangwana chachimwe chapinda futi murume wangu. Handichanzwa feelings yemurume wangu ndangonzwa feelings yemafeelings akasiyana siyana pamurume wangu iye. Saka ndabva ndagara paipai after that murume wangu ndopa tatanga kudi tichigarisana paya nemurume wangu. Murume wangu ndopa chinhu zvezve zvakutondibata rafu too much zvapinda murume wangu. Murume wangu mari chaiyo hachasiya apa ndichangobuda kubva mujeri. Hachasiya mari yechikafu hachaita kana anything. Ndangoswera pamba nenzara zvinhu zvachona zvatooma. Ndopana zvazonzi ndandanzwa izvo zvinhu izvo zvazvandiudza kuti chienda kuZimbabwe. Ndopana ndati ndoita sei ndofira kunoku ndisina nambono kana hama kana kudii nemabatiro andiri kuitwa aya. Zvandiri kuita izvi zvakati zvinhu zvinotorwadza. Ndopana ndabuda ndanangoti arega ndiende kuZimbabwe namurume wangu vandipa 1000 rand. Andipa 1000 rand chaicho ndaenda ndakakwirisa bhazi ndabva kuSouth Africa kuya kunoko. Ndabva kuSouth Africa kuya kunoko. Ndichingosvika kunoko ndakati ndiri mubhazi ndisina mari yekudya ndakabva ndisina kumbodya kana anything zvichindibata rafu. Munhu wese hapana munhu akambondibatsa kana murodhi. Apa kana uchiti zvichikubata rafu chichaitika? Zvichindibata rafu kana ndichingo like munhu wese wandada kutaura naye chopinda munhu iyeye chobva chada kuda unanisirira zvezviya pamunhu iyeye. Saka ndabva kusvika ndazokumbira umwe munhu kuti ndokumbira mari yechikafu hana mbodya ndakutopiwawo zvinhu zvatosiwawo nevanhu. Pane umwe murume akatozongondibatsirawo in fact andibatsirawo murume iye. Ndopana ndabva tasvika kunoko. Ndasvika kunoko huri usiku ndabva ndaona
ndabva ndaona ngekuti ndabva ndati rega ndiburuke bhazi ndiende kumba zvazvatanga kundirambira kuti aufanira kuburuka rara mubhazi ipapo zvinenge chitaura rara mubhazi pasaidi pangu ichocho pakauya kamwana mwana angari mwana wasaizi inenge yabva yagara pasaidi pangu vatanga kungondirova kungonditema nezvinhu so ndakangogara so saka ndichingochaziva kuti kondatadzeko chinhu chikunditemerei handinei nacho ande handichizivi kuti chabvepi ndatemwa paya ndopana ndati ndabva ndati rega ndienda ngumba ndauya ndabva ndarasika panapa ndabva ndakumbira pekurara usiku uye ndapiwa pekurara ndopana bva ndazoti ndakuuya paya ndakangoona ndakutanga kubhridha maziropa ndisingazivi kuti maziropa yabva nekupaya chibhridha miri wese bhoti ndakabhridha zvakanyanya ndabva ndati right ndabva ndauya kumba paya ndabva ndarara kwekuya bva wandipa kapeti makuseni ndabva ndazoya kunoku makuseni paya ndauya kunoku ndandasvika ndabva ndaona mama ndabva ndaudza stori yangu kuti ndizvidi zvikuitika ndagara paya ndabva ndagara ndabva ndatanga kushandiswa ndichingonzi famba mudzimba dzevanhu ndichingotaura zvandainzi taura wainzi enda kudzimba dzevanhu unotaura kuti ndaingonzi famba nditaure mashoko ndaingonzi pane zvikuitika saidi zvazvichiti zvazviri kundiita ngazvidzikame titange tapedza kutaura pana ndaingonzi famba door by door uchitenge kukumbira mvura zvezviya zvekutenge like chinhu ichiuda kutopretenda uda kutenge chinhu ndabva ndatanga kufamba ndichingoitiswa paipa ndichifamba ndichingoti kumbira mvura pese dzimwe dzimba ndichisiya dzimwe dzimba ndichipinda paipa ndabva because vamwe vanhu vazhinji vanga vatofunza kuti asi musikana uyu akupenga here mukadzi uyu akurwara here nenjere apa ndisingapenge ndichitoshandiswa nezvinhu izvozvo kusvika nditi kwese kwanandati rega ndiende zvichingonditevera ndakati rega ndidai zvongonditevera usiku chaicho handirare everyday zvinondisira magarahwa mukama ndanzwa ipapa panekuisirwa magarahwa ndoisirwa mate nongo ndichingosvipa nyange ndisina nhumbu vanhu vanofunza pamwebi asi ane nhumbu here apa handina nhumbu handanambozvitakura ndongosvipa mazimati akakora kuti ngenyoka ndoti chikafu chandinodya ndonzwa 2 minutes mudumbu hamusisina chatorwa ndotonzwa kutoti mutone chinhu chinenge nyoka chiri kufamba mudumbu 2 minutes chikafu chatorwa wawa ndakati rega ndimbomwe ndite peace mind dzimwe dzenguva wawo wewe unobva watorwa ndakati rega ndimboputwa kana kabute fodya wokuti ndite peace mind wawabva watorwa ndakati rega ndibate kana something ndibude panze apa chinobva chapinda munhu choda kutaura neni ndobva ndataurawo kupindura kuti tine ukama here ende tinozivana here tine ukama here kurohwa bhodhi yese zvinopinda mukati mebhodhi zvotanga kukwirana mukati mebhodhi yangu zvinokwirana mukati mebhodhi yangu inenge ichitamba ichisheka bhodhi yangu kudai vanenge vatoita bonde zvinoita bonde zvese zviri pamwe chete papapa inini ndichizviunzwa pabhodhi yangu pamubhedha apa ndirare zvinenge zviri nyoka dzinenge dzichifamba dzichikwirana dzinouya dzokwirana chinokwira munhu wachona chakatarisa inini ndozvinondishamisa kuti chinodei kwandiri because chinenge chikwirana nechinhu chacho but ziso rinenge riri kwandiri chii chinenge dzimwe dzenguva pandinga ndakagara apa chinouya pasi apa chotanga kukwirana nechinhu chachona chiri nini ndiri panapa ndakagara panapa zvichikwirana apa zviri panyoka unotoona kuti nyoka iri mukati but itone mazino ichitoseka iri nyoka but zvakawanda apa zvinotaurisa ndombotukwa ndombonzwini kuita semuranda even papiro pandinorara chaipo ndoita semuranda saka upenyu hwachona ndakatombomwa poisoned ndabva ndatozonoraramira kuchipatara uko kwandakatozomukira but ndikutaura kunopa maybe mungadai maybe makatorasikirwa nini because inini handikunyeperai ndakatozvizvonda too much ine ndakazvimaka too much because since my life since muupenyu hwangu handisati ndambosangana nezvinhu zvakadai its first time yekuti ndisangana nezvinhu zvakadai zvakatanga rini izvi zvakatangira ndiri kusa papi kana uchiri kunemba 2021 2020
3 last year ndipo zvakatangira. iwe wauya kuno kana kuti uri kuSouth Africa waona kuti pane zvinhu zviri kuitika kwauri zvausakunyatsonzwisisa ngatiche zvinosanganisira izvo zvokuti uri kuita bonde nemunhu wasingazivi zvinhu zviri kuita bonde zvakaita se asi matangwa even unyangwe kuperiod kwandiri kuendako handisi ropa rangu. Imagine age yangu indibate ropa rimwe munhu ndochicho icho. ungazoziva sei kuti harisi ropa rangu? Harisi ropa rangu ba rangu ropa ndotoriziva A to Z. Harisi tombori ropa rangu zvamuchose. Chinhu chiri nyoka chakauya apa mazuva angu asati akwana kuenda kumwedzi chakaita zvachakaita apa. Nyatsoona kuti dumbu rangu iri hameno zvachakaita apa chiro chatanga kuburisa ropa remumwe munhu risi tombori rangu. Nyatsoona kuti ropa remunhu mukuru hasi tombori age yangu ba ndaamai madzimai mazombombi. Ropa ranga richiita kunhuhwa kuti kupe. ndakabvunza kuti iwewe uri kuSouth Africa wanti even wauya kuno wakambonozvitsvaga here kuti chii chiri kuitika mukati meupenyu hwangu? Ndakazvitsvaga ndakangouya ndosaka ndakauya kuna mama ndauya kuna mama takafamba tichifamba chinhu icho chobva chapinda munhu. Isu tiri kuti tikutaura nemunhu muprofita apa chatopinda ndicho chaakutotaura saka tobatsirika sei ndicho chaakutotaura pamunhu iyeye pamuprofita iyeye. Pamakamboenda pane inini munhu iye anozosara akautaura painini ndatozviona kudhara kutoti mama avosisiriye munhu akutaura pachatova icho chaakutotaura ipapo. Topiwa zvimuteuro zvatinonopiwa hazvimboshanda. Marwadzo aise aya kurohwa kunenge uchiita uchidzosera ndo anenge akudzoka futi bheki pabhodhi yako akudzoswa futi uchigeza muteuro wakudzoka futi wokunzwa bhodhi yako yakurwadza stomachi kana kurara ucharara. Saka kuti pamaprofita yese amakaenda hapana wamakaona kuti uyu agona kupai kana tsanangudzi yekuti chinhu ichi chiri kubva kupi? Hapana, because zvinhu izvi zvinopinda vanhu zvichiita zvinhu zvakawanda saka handingati hapana in fact hapana. Iwo ndambozotaura nenyaya yekuti unonwa hwawa pawanzwa kuti ndiri kuuya kuno wambonwa hwawa? Ndinomwa hwawa because ndikuri anhasi pawanzwa kuti ndiri kuuya saka manje zondikutora nemunhu ari sober kana kuti aiwa hanambodhakwa ba hanamboimweni in fact ndingoti hanambomwa because ndandichangotenga nandichangotuma mwana because hwawa ndinotoda kumwa every day because ndoda peace mind. Ndajara ndi munhu wekuti ndandagara ndine peace mind. Izvi zvinhu zviri kuitika izvi handitombozviziva kuti zviri kubva nekupi. apa ndiri kurutirwa magararwa unokwirwa unonzwa bhodhi yako iyo kuti iri kurohwa iri kuitwa zvinhu zvakawanda handizvizivi. ipa ndopanzwisa ndiri kuti handidi kuti nditenge ndikutaura nemunhu watista ndiani zve ini ndinonzi Theophilus ndabvunza kuti unonwa hwawa here kana kuti wambonwa hwawa here pananga ndichiuya kuno ndizive kuti ndikutaura nemunhu akadhakwa here kana kuti Theophilus chaichai? Ndambodhakwa munoma ndikutoziva zvandira nanambodhakwa saka nhasi hauna kunwa? nhasi pandandichiuya kuno makuseni hauna kunwa hwawa? Hanambomwa ndingoti hanambomwa. unonwa hwawa unonziva? Inini ndinongomwa different hwawa hwakasiyana siyana. Sometimes ndinongomwawo kana it depends on mari yandinowana like these days apa ndakangogara handisi kushanda and handinana munhu anombondipawo mari and handina kwandoiwana kunze kwemurume wangu ye sometimes ndiye anotonditumirawo kana pashomawo paawano ipapo. Sendabvunza kudaro ni panyaya dzewawa because vamwe vandombotaura navo kavanoti singe ukanwa tunonzi tumbwa toti kana mutoriro kana chii handinyatsozvinzisa vanopedzera vati iwewe unokwanisa kuimagina zvinhu unogona kuti kana kunge uchiona kana uchibhururuka ndosa ndanyatsobvunza kuti unyatsori soba here? Ndiri soba tumbwa ubati? handibati kana ndisinawo mari ndopandinotomwawo ana black label nemamwewo dzimwewo type yedoro notitwa natumwewo tunhu handibati. Shuviro yauri kudaiwo mukati meupenyu hwako ndeyekuti chii takatasana nezvinhu zvokukunetsa izvi? Ainini handichingoda kungoti zvinhu zviende izvo chete because zvinhu izvi kaizvi zvichitaura izvo pazvazvo zvinenge zvichingotarisa kuti unofanira kuenda pasi unofanira kufa ndomataura azvo kuita ende futi ini chinondishamisa kuti chinhu ichi chinondudza kuti ndofanira kufa chakamira sani uye zvachabvepi hachitauri kuti chikwambo chakabvepi chinenge chingotaura zvachinoda pamusoro pechi mangu inini chichitondiudza type yebox yandofanira kupinda. Ndakata sei coffin? Ameno ndinenge chingotaura type yemacoffin ichi chichitaura zvinhu zvakawanda. Saka wakatochuza yako here ipapo?
aina handitauri nazvo infact hatotaudzani handiunyepirai hatitotaudzani ende hatinawo kana handitomboteerera zvazvinotaura because tiri maenemies. Kodi pamwe ukamboteerera pamwe ukateerera zvazvinoda kuti uitika pamwe munogona kuwirirana. Munhu ungangosvika nekundibata rafu like that ndozokuteerera handingakuteerere vheli handingakwanise zvangu because mabatira zvakandiita zvakandibata rafu so much saka handina nguva yekuti titeerera zvazvinotaura zvinopinda noku zvichibuda noku. Alright, muri kuzvinzwa regai zvinezvi ndimbotaura naamai vaTheophilus timbonzwa kuti dambudziko remwana rakatanga sei. Ndambonzwa vachiti mwinyi vachiti aiwa kana even kumwana wavo mukomana zviri kuitika. Amai makadi zvenyu? Ufara makadi yenyu. Amai ndoda kuti mutange kunitaura kuti matambudziko evana venyaya akatanga sei. Vana pavakakura uyu musikana yachikura aiti akabuda panze aingodzoka achimhanya achiti ndiri kuona vanhu vakafa suru vana vakachengetwa musha mandakaberekwa saka vaingoti akabuda panze aiti mama aitigara nagogo dzimwe nguva aiti gogo nekuti ini ndaigara kuno kubasa ndichishandira vana vakasiwa vari vadiki nababa wavo saka vaidzoka ngoti gogo kusiyiwa uku baba makasiyana marriage kana kusiyana kwekufa kusiyana kwemarriage chaiyo vachibva vaenda kune mumwe mukadzi saingodzoka chingoti gogo kani onekani ndiri kuona munhu mama sisi mukoma wangu vanga vashaya ndovaiona saka uyu mukomana uyu hanzadzi yake yaito ndiri kuona zvivanhu zvipfupi zvaingoti ndinoita sei ndinoona saka vana vakangokura vari vana vane maproblems ekuti vaitaura zvinhu zvakawanda pakukura kwavo saka vazokura havana chavabata chaningati ndinonongedzera kuti vashandi zati vaita upenyu hunooneka paupenyu hwavo havana svikawo mukomana akazotorwawo nehanzadzi yangu vakushanda naye anoshanda kuavhundiwa anoita zvemushini emutai ndakazongonzwa kuti mwana wenyu kuno kaapisa motikari atiko chii zvanzi hameno sisi vemuone ndopa akabva uya kuno achisvika kunoko akatanga kuti usiku anotanga kupwanya zvinhu achitaura ndimi dzaanotaura hadzizivi kuna kuti ndimi dzerudzii svika hanzadzi yacho yakauya kubva kuSouth Africa uyo anga ato kuSouth Africa akaenda kuSouth Africa achingopedza form 4 achingopedza form 4 akabva atowa nababa wake kuSouth Africa kwekwe saka hanzadzi yachona hanzadzi yangu yabva nditi ndauya akatanga kupwanya zvinhu hanzadzi yacho yanga iri kuSouth Africa ndopatakabva tati ndozviri kuita chi hanzadzi yako kunoko iye akambonge adzoka ari musikana kudaro achiti baba vangu vanditi chi ndanetsana nababa vanga vakunditi ndakukanda pasi baba vachanzi vaigara mafurats vakanetsana bvarowa akayasura akaita se rakazvimba ndopa akaonana nemurume waari kutaura uyu ndopa akabva murume ndiye akamba marebhasi kuti aita sei adzoke kuno paakadzoka kuno akasoonana achiri musikana akasodana nemwe mukomana wekumabvukuku ainzi Brian kudii saka dani mukomana yabva mupa nhumbu yaya ne2 months iye akarara akati ndakaona kakwaya kanhu kakabva mudenga vakasobate chi dumbu rake apati abvunza kakatosumudza kamwana kudai kachitoti ona mwana uyu ndopa akabva aimgoenda maperiodi tongoti ndopa anga achingobva kuita usikana hwake ndopa akazo murume uyo kuSouth Africa ramba achiita sei achimufonera ndoko apa abva adzodzekera kupi kuSouth Africa ndopa akazomushenza achiti uya uone zvikuita chi hanzadzi yako saka paakauya achiona zvikuita hanzadzi yake ndopa akabva vakatotomonetsana vada kutobayana nemapanga kuti iyo ndimi dzauri kutaura dziri kudzona yake achiti ndiri kuona pane zvandiri kuona pane mukomana zviri kuita se zviri kuitika pamukomana uyu nokuti aingoti kana agumbuka aitanga kurova madziro nezvibhagera achirova madziro nezvibhagera saka uyu mukomana haana zombobvira aita nomano ndomubvunza ane zvaanoita fese yake so ndomuti chiko chauri kuita anotanga kuti ndine zvinhu zvandiri kuita se zvandiri kuona svika musikana yakazotazofona musikana asungwa noramba ndingobata munamato ndichimhanya maprofita hanzi ajeri racho rasungwa nezvaari kuita mujeri momo hatifunga kuti anoita sei anobuda ndoramba ndingobata munamato kusvika ndazonzwa kunzi aiwa azoita se azobuditswa ndikati aiwa mwari kudzwai ndozonzwa kuti aiwa ndakati vanhu vacho vanga vandita munamati ngaauye vaita munamati yekuti aita se auye ndopatakazonzwa kunzi akwira bhazi auya kudaro ndopa akasvika akakwira akaburikira kunawira vheuko ndopa akabva abva angoya usiku abva atsvanga iwo pandakazoenda ikoko seni vakatanzi mwana wenyu akatakurwa nemotikari akati kumba ndichaita sei handichaziva saka vanhu vakati tiri kuda mari kuti kutakura kwataita sei kwatakuita vamudzosera futi kubhasi
ndopaakabva azokwira motikari manje akuya nemotikari asvika apa akasaya kuziva kuti pamba ndipapi iye achitsanangura anoti ndakaona mumwe mukadzi anga akandigarira pamberi hanzi ndichizoona mumwe murume futi murume yanzi airamba achifutunuka svika ndazojamba waya zvazvo akundityisa handava ndachamba waya ndapinda pano pamwe pamba hanzi ani akamboda kuramba wabva kupi usiku wakadaidza dziri ma12 wabva wazomutora wabva wazomubatsirawo mupfeni vakazoya chitsvanga kuti pamaigambiza ndepai pamaigambiza svika papi pano ndakati mwana asvika nokuti anga tone 5 days nda kutofunga kuti mwana waenda kungurama ndichienda mweya uchingoti aiwa anoita sei anouya musatye nyama takatoruka muna matodhara mwana anoita sei anosvika pandakazoona asvikawo zvechokwadi asvika ko chii chiri kuitika atsanangura ndino izvini zvino vanhu vanopinda mandiri asi vanhu vakawanda vanondita mukadzi ndinonaiwa nemvura ndinopiswa nezuva ndinorohwa nemheni pandakatanga kufamba maprofita ndinobvisa mari chii chiri kuitika pamwana maprofita aitsanangura kuti aiwa mwana aitaona paita njuzu iri pari taona mhepo yasumuka musha kwake kwaakaita sei kwaakaberekwa taona mhepo yasumuka musha kwaakaita sei kwaakaberekwa kwaita mweya wengozi kwaita mweya wechikwambo asi kwazoita masatanisi asogara pamwana ndo kandaifambawo inini ndozvandaitsanangurirwa vakatiraya kuisa mushonga iye anobva atotaura kuti vanhu vaiya mama hapana zvatiri kutoita vanhu vaiya vatopinda munhu iye atopinda vatopinda mune munhu asi siri yakutaura nokuti kana achitaura nesu kudai nguva yatoti tiri kutaura naye achaona isusu kana inini ndinotukwa pano anenge achaona ino akaona vanhu vaivai ndova anenge vakutaura naye iwe mimi muri kutaura naye hachaziva kuti ndimwa ndiri kutaura naye akuona munhu ende wakuita se wakutaura naye svika ndofunga ane 3 months akauya ndakati kuti akaya January saka tichitoverenga nemwedzi unodza kutokwana 4 months akauya ari pano saka pesa nhari chikuita se ndichingofamba kuti dai ndangoona munhu anondiita se saka nyoka idzi anoti ndinoona nyoka dzinouya dzichikwira pamubhedha vanhu vacho havanyarari kutaura papiro pake kana akarara kudai anenge achingotaura navo vanhu havanyarari nyoka dzichiuya dzakasiyana siyana kune mukadzi muchemberi anoya imwe akaisa pa imwe nyoka imwe akaisa pa imwe nyoka vachiuya mumba make wechikuru vakabata nyoka idzodzo saka zvatora nguva uyu mukomana handiti zvinostopa kwaari asi kuti ndingoona kuti munhu wechirume anenge akaita sei akazvishingisa asi anotaradza kuti ane zvinomunetsa nokuti nguva zhinji yake anozoita unozongoona kuti haadi kurara asina kuputa mbanje andozotsvanga mbanje kuti dai ndaputa mbanje kuti aone kurara nokuti paaigara pano aitobva kumimba kweyomwe imba kwandakabva kusendo achimhanya nyoka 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 oya pana achiti nyoka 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 saka ndo mararamiro ari kuita vana ava ndanzwa muchitaura kuti vana vakakura kumusha kwenyu vachirerwa namai venyu ende pavaikura vane zvimwe zvinhu zvavaitotanga kutoona kudhara kuda kuti dambudziko iri rakatanga kudhara ipapo imimi samai vemunhu ipapo nambuya vevazukuru venyu chii chakaitwa kuti dambudziko iri ritambanuke kubva kuvana venyu inini handina zvandakaita nokuti ini ndakangokura ndichikunamata apostori ndaingoita zvepostori saka ndaingoti nguva ndaivatora mahoridewo izvi magemenzi avo ndichionavo ndaingoendoonawo kupi kumachechi asi mweya waitotaura kuti vana ava taona vane mhepo yekuti havakuchengetei mangwana asi mhepo yabva musha mavo mavakaberekwa ndo mataura aitwa nemweya patainamata navo vana ava chinzi vana ava ndirakuona kana muchikwanisa vamwe vakatonditi kana muchikwanisa zvaramwe vana zvarai nokuti vana ndakuona kutengera kana 2 kg yeshuga ndaona vana vamatambura nevana ava muchinzwa mhepo ichitaura izvozvo zvokuti zvinhu zvekumusha kwavo hongu imimi nemurume munogona kunge makaseparata nekuda kwezvikonzero zvakasiyana siyana makanga musisataurire nemurume kuti vana vane dambudziko rakadai ravari kusangana naro kuti mumbofamba imimi sevabereki vevana papa muri right baba vakabva vatongoenda vana vananga kuzoda kana kutaura neni kana kuti vaite connection neni kuti vana vari sei zvakamira sei kana ndipowo mwana bhiro kana ndiita sei havana kana izvozvo tinotovaudza mwana yanga ari kuSouth Africa achitoita zvaari kuita izvo ivo vari kwaikoko havana mbobvira kumboita forapu naye ivo vakazotanga kurohwa nezvinhu kuSouth Africa ikoko vakurohwa nezvinhu vachitadza kuona vakarohwa nezvinhu vakatadza kufamba ndopavakazodzoka mameno mwana womukadzi wavaigara naye akuchata ndopavakazoya kuno vasingagone kana kufamba vatori pawheelchair ndopavakauya kupi kunoko vachifambira nyaya mwana waita sei aichata ndopavakazonzi nehama usikunzwa here vana ava zvavari kuita zviri kusangana nevana nehama dzavo manje sei vagadzirise vana ava
ndopa vakazoti wafonera munin'ina wangu ndopa munin'ina wangu vakazondita uye nabracelet uye anga ari kuSouth Africa vakatomutsa South Africa avati uye nebracelet izvozvi uye masisi uye nabracelet munin'ina wangu arabudiriro ndopa ndakaenda ikoko ndopa takabva zati uyai baba vevana vaita sei vauya ndopa takanosangana navo mutaundi tasangana vakati handana sendi asi ndoda kuti inini tasemone ndakatorwawo ndine zvinhu zvinongondirova handizo zvine zvichindiroverei handisi kucha masango asikuona handisi kugonana kufamba handisi chinhu ko zvinhu zvacho kumboita seiko vana ava ndio zvavari kuita sei zviri kusanganawo nechi nevana hanzi hai inini handisi kumboziva ndoita sei ndopa vakabva vaningirina hanzi ini handana sendi asi nda kuti tibatsirwo ndopa ndava ndati allright ndoita sei naimani ini handiro mari ana meni sisi dai matsvanga mari nokuti netasemone vana ndimunechi munavo vana ndimunechi mune problem vandati handine mari yandinayo choma toita sei vandatora mota yanza dzauna ndadira petrol ndandatora ichi kamari kana ndinako tatafonera poshongora takati atipowo munhu aunoziva tanikwanisa kutiita sei kutibatsira apa tipa kuchitungisa taenda kuchitungisa kwekwe hatina kunyatsokunzwa zvinhu zvatakanoita sei zvatakanotsanangurwa nokuti akazika kuti auda 300 tapatana nemari yendiro tati ndikuda ichi 300 yati ni mari handichisine kuti ndosvika pa 300 ndikuti ndibvise mhepo iri panichi pane mwana wacho mukomana uyu ndokudzoka kwatakaita iye achibva vazokosvika ndama dzacho dzakati hauna kwauri kuenda timire musikana yatanga auya ugadzirise chi vana ava abvaita nharo abvaita se vadzokera mutaiti mukadzi wangu akutondifonera ndiuye vana havana chekudya saka ndakutodzokera saka ipapa paakanwa poison musi wesunday yapera akangobuda munomu nokuti mhepo inosvika yorova ichi inorova vana akanorova vana vese panzapa ko wakurova vana nhetsiyo asi wakutopenga mandichi ndinopenga mweya wekuti ndopenga iyo ndo wakabva akumbuka kwakubva atotora mari yake mumbango kwakubva atomaenda kati mwana anogara achitaura zvokuti nini zvinhu zvandinetsa rega ndiita sei ndifeya komana teerai mama musati inosvika because mhepo inogara iripo panjira nditi inogara iripo ndofunga mungoona vision yacho nese iri kuitika saka apa tiri kuti mhepo yacho ndo yatove inogara ingoripo senge papa nyange ndiri mumbamo zvinenge zvakangotarisa ziso rawo chete rinenge ringori pandiri handizoti zviri kudei pabhodhi yangu ndaona kuti kuzorora kuri nani pane kuti ndirambe ndichirarama because wakaona uchipiwa maziziso nezvinhu zvakawanda kuda so zvinofamba zviri nyoka zvisingatauri zvazviri kuda pabhodhi yako zviri kudei hazvitauri why ndosaka inini ndamwa poisoned apa amai havasi kukublema kana kuti amai vari kublema we amai vari kungonditaurira nyaya yamafambiro azvakaita toda kuti tipawirirani papo because handizoti masara ndaenda kuziva kuti amai manga muchiti kuna Robert ndakazoda izvo amai vari kungonditsanangurira kuti mwana uyu manwiro akaita poison uri kupanyatso panzwisa here papo poison ndizveshuwa kumwa ndakamwa poison ndizveshuwa kutaura kuno ndingadai maybe ndisisipo but vakandimwisawo mvura kuti ndidi ndakaburisa mvura yese ndakaenda nekuchipatara ndikuko ndabva ndazoponera ndikuko ndazopiwa futi mvura ndakatangawo futi kudi kurutsa mvura yese ndabva ndazodzoka beki saka patingawirirana here kuti kana ndauya inini mandishedza kuti tine dambudziko ratine rakadaisiradaizvo mumbowirirana kuti imimi naamai mubatana neni tokutsvagirai munhu anokubatsirai chokwadi ndizvatiri kutodawo ndo pane chichemo chedu chatiri kutokumbirawo because ndikuda kutotiwo zvinhu zvibve pandiri because handingazvikwanise ndiri munhu 1 ndofaitana pamwe maybe ne150 or ne140 pamunhu 1 saka zvepoison zvitombomira kuno mulife mangu taureko zvinezvi handana anything chandiri kumbofunga kuda kuita ndakangogara so handana chandinombofunga nakuita handina kana anything chandinoita ndotodzosera mumashure tauri kuno pamwe maybe ndingadai pamwe maybe ndatova pane chimwe chinhano ndatova pane chimwe chinhano chitori kumberi ndakangogara saka ndoanchitokumbirawo rubatsiro rwamhuri yeZimbabwe toda kutiwirirana apa kuti zvepoison zvekunwa poison takumbomira wakumbomira wachanwa poison zepoison ndaumbomira but ini chikumbiro changu chanitokumbirawo kune mhuri yeZimbabwe ndeyekuti ndikuda kuti zvinhu zviende handisi kuzvida pabhodhi yangu because handingararame upenyu hwekuti ndingaisiro magararwa nemumwe munhu handingararame upenyu hwekuti ndingaitwa sex nemunhu wandisiri kuona handingararame upenyu hwekuti ndingangogara ndichirunzwa mambama ndichiitwa zvinhu zvakawanda pabhodhi yangu ekuti zvinhu zvai zvichikwirana pabhodhi yangu bhodhi yangu yautawa mubhedha iri okuti pamubhedha chaipo unotoya pamubhedha papiro chaipo handirare unenge uchingonzwa mavhoisi zvichitaura apa hatitaudzani hauna nidi yekuti utaure neni munzeve mangu
ndamuza kuti kwese kwamunoita kunobatsirwa zvinhu zviya zvinobva zvapfeka munhu wachi ndozvobva zvotanga kutaura ichokwadi zvinotanga kutaura saizvozvo zvobva zvatanga kutaura pamunhu iyeye. Saka apa ndini here Robert kana kuti zvandipfeka futi? Apa ndingoona imi mungotaura handisuziva ndisingazivi hangu. Ndionoziva ka difference yacho kuti munhu anaitaura naye apa haasisiri apa ndiye wandatanga kutaura naye. Apa ndingoona imimi apa hapana chandiri kuona hangu handiri kunyepa. Alright. Saka mamuchiti imimi paakanwa poison paipa zvakafamba sei? Akatanga kurova vana panzapo. Saka vana vakanga vauya vachichema vese vari vatatu ava. Ko vana vachema ikona iyi ndichimubvunza ndikati asi zvinhu izvi zvakutoita kuti wakutoda kutendera njere here? Kana wakuda kutendera njere pamwe wakuda kuita sei? Wakuda kupenga tokuendesa kunonzi kuti kwadetsa. Saka pandakangomudaro akati mama mati ndakupenga inini. Ndakutopenga here? Ndikati aiwa ndikubvunza nemwana wangu kuti kana wakurova vana vese hanzaiwa ka zvinhu zvatopfeka chi zvinenge zvapfeka vanavo panza zvapfeka vanavo. Saka vana handichaona sevana nokuti kana vana vakazaramba muno anenge achiti zviri kutaura zvapinda muvana asi zviri kutaura kuti vana imadevot. Saka imi panapa kurara mugere sei? Tinorara asi anenge achirara usiku hwese achitopwanya zvinhu mumba achirova mubhedha achirova chisebhodi chirimo ichocho anenge achingorova kuti ndomuti ko uri kuita sei handikufaitana nazvo ndikuzvidzoserawo nokuti izvo zviri kundirovawo saka ndiri kuzviita sei ndikuzvidzoserawo plus zviri kungoramba zvichingondiita bonde saka ndiri kudzoserawo kuti zvisandiite chibonde. Saka tirare tinotorara takagara usiku hwese ndichimbotiwo ndotorowo hufu nemafuta zvandienda udzwawo ndichifungaidza pai imumba make mumo. Saka ndikatodaro dzimwe nguva ndopaunozomboona ati zii asi anongonyarara nguva diki diki atanga futi. Pakubva paakauya ndanzwa kuti makazomboenda kwamakaenda mukazonzibhadharai mari uye zvavakataura munazozvinzisa vauya imimi kumaso kwenyu kwamunonamata ana madzibaba kana ana madzimai vanonzwa mweya vari kuti chii? Kumasowe vakati chikwambo chiri pane mwana uyu asi inini nyaya yacho iri kundinetsa ndeyekuti iri kubatanidzira nepanapa pandigere nemurume wandigere naye nhasi nokuti mwana uyu mukomana uyu ari papo anotorotawo nyoka idzodzo nokuti anototi ndoonawo nyoka pai maziso make achiti nyoka idzi ndodziona dzichifamba kurota kwaanenge achiita mwana akosi kudziona feya anenge achiti ndikurota akatomboenda kumusha kwamukoko murume wangu infact kuti uninowo futi ndakatombozvara chimwana chisinganzwisisiki chimwana chokuti maiti makachiona hachaioneka kuti chimwana vanhu vaitoti vakachiona kudai vaibva vati yowe ovhara kumeso ototora munhu autobudisa kana 20 dozi kuti amai oibatsirika naye. Changa chakaita sei chimwana ichi? Chimwana chachinai maziso epepo chisina ishi muromo chesechi pakavhurika apa padenga pasina chinhu penovapa makumba yakadai kutange mhuka asi aichema achiti kutange mhuka asi taiti kana zuva rakunonyura paiuya handimunoziva zvinoita meni kuti twa padhoo apa papaita kakalight kuti kaiti twa kana kunofa kwaakanoita kalaiti kaka ndakakaona ndiri kuchipatara nokuti akanga nechironda pamusana apa chironda chachakakura pamusana apa chaitobuda ropa. Saka paakanga nokuti ndaigara ndingori kuchipatara aita anga asina pekuita weti vakatonogadzira kuparira nyatoti aone weti yaibuda ari masadza asi aipedza poriji reningirikini resera rake zuva rega rega ndakazopedzera ndateta maronda mazama aya achiyamwa aiyamwa unge hamene chimwe chinhu. Saka sera rake raipedza gaba rakadai resera rake aipedza pazuva. Saka ndakazopedzisira pandakaenda kugoma ndaigara ndiri kugoma saka musi wacho ndaburitswawo saka aiti kana ndaburitswa akaita 3 months ndakona naye kunoti anodhireswa paaidhireswa paipai ndo pandakazoenda naye ndakunodhireswa ndakaona kanhu kakalight kaikauya pambapa ndiri munomba ndasati ndakugara panoti ailoja ndasati ane stand ne ndaiona kamoto kaikaita se kauya kamoto kaikauya kakauya manye ndiri kuchipatara ndopakabva kasiya kaita tsvina pasapa manesi akatobvunza kuti ko tsvina yaitwa naniko pasapa ndikatoti hapana asi ini ndakakaona nemasangu kuti ndivaudza ndambozviita sei handambozviita asi ndakatoona kuti tsvina yaitwa iyi yabudiswa nemwanawo nekamoto kaita sei kauya hamba ndokutofa kwaanga akuita sei kwaanga akutoita tiri kuti amai angu anga varohwa nezvinhu kumba kwedu kudzvara sekwako
vauya kunoti vachishandirwa vachienda mumaprofita tichienda nawo kunguve nguo tsvuku. Saka ndifunga paimwayo mvura iye ndo paimwayo ikaganuka mwana kaikai ndokuzoti atasi afe ndokuzofa kwaakazoita. Asi akaita 2 days akangoshama akavhura maziso asina kufa. Tikadzoka naye kugomo tikaenda naye kuparenyatwa kusvika akazofa pane 2 days asingayamwa asadyi akangoshama chete akavhura muromo iwo nemaziso achifema chete svika ndopa akazoita se ndopa akazofa. Saka nyoka iyi uyu mwana wemukomana uyu anotoirota mwana emudiki anotoirota nyoka yachitoti ndinoona nyoka mama asi nyoka inenge ina dhedhi yakamoneredzani dhedhi yakavatarisa kudai dzimwe dzacho dze dzakazara pasi apa ini ndoti dhedhi kani nyoka kani hanzi vanenge vachiti futidza imwe zuva akatoti ndarota futi nyoka yauya hanzi yanga yakakura kubva pano kusvika kuona stoko asi nyoka iyi zvayauya ndabva nenge iye mwana wangu mukomana uyu hanzadzi yauyu hanzi tabva taitanga kuirova nyoka iyi hanzi tichiirova nyoka iyeyi hanzi yafa hanzi payafa hanzi inini mai ndakabva ndabuda chiti namaiwe maurayire nyoka iyi hanzi saka pandakadaro inini hanzi dhedhi wakabva vauya hanzi pakangobuda dhedhi vachisvika yakabva yamuka nyoka iyi hanzi atatanga futi kuita sei kuirova futi nehanza nemukomo wake iyi hanzi ibva yaita sei ibva yafa tataitora tatanoisa pai muguri achizoenda kumusha kuti anditi akunovaka kicheni yatakanovaka akadzoka mwana yaye achikonorara chete muno makabvata mama ndarota futi nyoka iyeyi asi tandiri musango mana nchinzana dhedhene munotire mombe asi nyoka yange yakakura mukoma wacho mukuru aiye azova ndiye nhasi mwana wopanapa mukuru mukomana wachona nokuti ndine 2 ashaika panapa vana saka ndiye akunzi hanzi aipuridzire nyoka iyeyi achiipurizira nyoka iyeyi. Saka achiipurizira nyoka iyeyi mukomana yemukuru yanzi abvati uya kani anesu achidenza junior uya tita sei tiipurizire uya kani tiipurizire uya akati aiwa handidi hanzi akati uya kani handikuone nyoka iya chinjaita munhu hanzi akati kuri kutyei uya zvako kusvika uyu mwana yazoita se azoya chimwe unosvika pairi yabva ita futi nyoka ndakutotanga kutopurizira nemukoma wake vari 2 ndakutoipurizira nyoka iyi. Saka zvinhu izvozvi vanhu ndikutoshaya kuziva kuti zvinhu izvi panapa nokuti vana vanogara vandigerewo navo futi papi pano. Saka nokuti paakabva kuSouth Africa zvechokwadi ai mhepo iye akanga anayo asi nyoka idzi anga asingadzioni anga asingataure zvenyoka kana mata ari kusvipa yanga asingasvipi kana magararwa yanga asingapuwi asi zvese zvemagararwa zvenyoka zvese zvaakuzoita zvazotanga apapi panapa. Pamakazvara chinhu chamuri kuti mwana kana kuti mwana watingati chinhu kutsanangudza zvakaziti ndanzwa muchiti muri mupostori hatina kuenda kutsanangudza amai yangu chaicho ndo vakatouya ipapo vakati aizvike ndoda kuti tichofamba mwana wangu nokuti wanga wakaremedzwa ndoda kuona zvakabva kwandiri here zvakabva kupi. Takaenda kuglasi vanhu vai vanoita zveglasi n'anga chaicho ndiko takaenda namai vangu takanoona zvekumusha kwababa ipanapa ndokwatakaona zviri izvozvo vanhu vachitouya kutanga kugadzira mwana achiri mudumbu mangu nokuti ini ndaitorota ndichiona ruoko ruchipinda muchibereko mangu ndotochedza kuti baba honei mwana ruoko rukupinda pai muchibereko mangu asi havaina action yavaiita se yavaita. Saka takatonoona zvekumusha kwavo ndozvo takatonoona zvitoona kutoti apa mwana uya atorwa adzwi inini ndakatotanga ndatopfekedzwa mhepo yakaiswa mandiri kuti ndisatye nokuzviona yekutoshandiswa kunge ndakutoshandiswa kunge muroyiwo yekuti ndisatye zviri kuita sei zviri kuitika zvese izvi. Saka ndakabva ndatomuchikwata imomo nevanavo nokuti vaita zvavainoda mandiri kusvika mwana yakazofa tikatoona vaenda kwazinyengere ndokwatakamuviga mwana yatorwa mugomba nevakadzi 2 asi vakadzi kuti tinyatsowanzwisisa ndakuvanzwisisa vaenda mumba imo mandaigara nokuti kumusha ndakagara ndiri ndega zvikandibati nhumbi yemwana iye ndiri pamusha asi vanhu vaitongoya vachitonditi ini muri kugara pamusha pamuri mega vamwe madhara ivo echikuru munopakwanisa kugara muri mega imi munoona muri varoora vakawanda asi ndimazokwanisa kupagara mega iri pambapa. Saka aitoita kutobudiswa mwana achibudiswa pai mugomba apa atenwa naye apa toniswa patebhu ndopaakabva atotorwa mwana yapa aniswa mubako. Saka vanitubvunza kuti bvunzai kuti wakuitei mubako mimi vatatoona mwana iye anyoka akaiswa pakati pekwati takati ndiwe here wanyoka iwe zvanzi bvunzai kuti ndiwe here toda kuona ndiwe here wanyoka here abva abuda kaka mudhara.
zvikandibvunzai futi kuti zvawakamudhara ndiwe here tira kuti tizoti ndiwe here wakamudhara aka abva avhura paipepa pakaita sei papasina ichi manzwisa kuti ndiye here kanzi tikati asi takazobva ikoko baba wacho vanga vakupenga murume wenyu saka kutotaura kunokwarura nechiro chepfungwa aiwa vakabva vangoita zvakanaka vakangopenga 2 days zvadaro imimi nemurume pane here zvamakazoti onai hapana takabva tangogara zvokuti nyoka itinongoiprofitwa nyoka inongotaurwa kunzi pamba penyu pane nyoka makagara nenyoka asi nyoka ichikwamu kana vanhu vakauya kaimba muno vanototaura nokuti inini nyoka iyi ndakateerota ndichiri kugara ndisandabva kusenduku ndakateerota nyoka ichipinda nepabedroom pangu nenhasi buriro harivhariki payakapinda napo asi nyoka iyi payakapinda mwana yanga achimusikana ndichitoiona ichipinda ichivatendera mubedroom angu yese ibva inopinda mudining rataigara uko takapaza takazotama tichiuya panapo ibva inopinda pai mudining imomo payakapinda mudining yakanopitendera mubhedha wangu akarara ichi mwana uyu ndopayakabva yazobuda ibva yaenda pai room divider yamuri kuona iyoki kana tikaenda kana vanhu vakauya panapa nokuti nyoka muno tiri kuimba asi patiri kuimba pane nyoka ringodai haisi kumbo ingosukunuka yani havatauri saka zvozi zvoita sei iripo yobviswa sei zvofambiswa sei kuti mubatsirike vanoti aiwa nyoka iyi yakatofa kudhara asi rango guru rakabuda nenyoka mweya ndo zvaunenge uchingotaura nyoka iyi takatopedza nezvayo asi zvinongoitika nezvokuti rango guru rakabuda nenyoka vanhu vanongoti papa papa nenyoka asi nyoka hapachisina asi tozoona nezvine zvichiitika kuti kunyoka ichi kana yakanzi yakapera basa kwenyama problems haasi kuita sei haasi kupera muri kuti kumurume wenyu wekutanga kune zvako ndekurorwa nemurume wechipiri uyu kune zvako inini handizive zvangu nokuti kuti vana vachikura vaiti vari kuona zvavari kuona makambozvifambira zvakanzi ndezvekumusha kwavo mozozvara chimwana ichi handiti mofamba fundi ndizandi kuti varume venyu vese vaviri vakakurora zvese zvimwe ndizvemusha kwavo kwenyu kuri clean hakuzi asi handisati ndambokunzwa handisati hakuzi right kune zviriko hakuna chikwambo chakadaro because chinhu ichi ndingati infact panaiyo ndiri kusouth africa chaiti bhanangana richirira mudenga ndonzi dzokorora mawedzi it means chikwambo ichi chikwambo cheuko hachisi chikwambo chemunomba maybe chakatobva kure uko pamheno somewhere else or around wamheno kuti kupi ndapedza ndakachita mai imimi kwenyu kwamakazvarwawo imimi kuri clean aiwa kanditi kutaura nezvevana kati kuti ndaona vana ava vekutanga vane zvavo zvavaitaura pamaifamba zvainzi ndezvekumusha kwavo ndopamazororwa nemurume pamakazvara chimwana ichi ndopa zvanziwo ndezvechi kumusha kwomurume ndosanditi ko kwenyuwe imimi panhaurwa iyi kwakachena here kwete kuti takatasana nenyaya dzevana chete imimi muchiraramo chenyu hakuna here zvinonzi amai kwamakaberekwa aiwa inini kwatiri zvinhu zvinobatwa zvakawandisa notaura kunzi amai mune mudzimu uri pamuri asi mudzimu utaona watambudza chii vana mune mudzimu wamaifanira kuti ugadzwe pamuri ende ndichikura ndinongoti infact pane zvakamboitika pamwana wasisi vangu ndoda kuti zvakamboitika pamwana wasisi vangu mwana wasisi vangu akangoita kunge arohwa nezvinhu afa ane muri kuona mwana wasisi vangu yaafa zvaka sisi vangu vanga ri kubotswana vakasvika mwana yatovigwa kumusha kweduku vakatosvika mwana yatovigwa navaina nababa saka sisi vangu zvakavarwadza kuti mavigire mwana sandaita sei sandasvika saka sisi vangu vakatorana neni kwakabva vaenda neni kune mwe muprofita chinosvika pamuprofita paye muprofita yakatsada kurakati naimi ndikakudza kuti nhasi ndimauraya achitaura inini munin'ina wenyu ndiyauraya mwana uyu munoti kudii nazvo sisi vangu vakati handingazvirambi nokuti ndimune mazviita sei hanzi kana ndakutaurei munozvikamuchira sei zvandogona kutomutema nechi nedemo zvakanzi ndoda kukudzai kuti munin'ina wenyu ari kushandiswa musha menyu anoshandiswa kuti kana nyange munhu ada kuuraya munhu ndianiswa chi pamberi vanhu voita zvavanenge vachida kuita sei ndo zitsananguro dzandakatanga kunzwa pandiri inini saka ndakatanga kunamata chi postori ndada tobvunza mudziwo kuti kazhinji vanhu vandasangana navo hakuna munhu zvinhu zviri paviri unogona kuzvarirwa muchipostori uramba uchinamata chipostori kozoita vamwe vanotanga kunamata chipostori vakura vanhu ivavo kazhinji chinovadhonzera kusuwo ikoko
inamo nematambudziko. Saka ini ndakakura ndakati in fact ndichikura inini handinambodzidza zvokuti kana kutoita zvimwe zvese zvokuti kuverenga kudii handitozivi. Ndakatoti ndichikura ndangoita grade 4 ndakatanga kudonha ndiri pamusha pedu. Ndaidonha ndichotora kuchikoro ndisingazivi zvandinoita. Kusvika ndasvika grade 7 ndichingodonha ana baba vangu vachingomhanya neni kuchipatara. Kusvika ndazoita se ndazotorwa nanasekuru hanzvadzi dzaamai vabva vatanga kutinamata neni Zayocha. Saka ndaitomanufacture padaenda kuZayocha. Kusvika ndazoitawo munhare right. Kusvika ndazoona nababa vevana ava vakatonorora havana chavasina kusiya kuroora kumusha kwedu. Vakatoroora vakatosiyawo asi kuitawo zvimwe zvimombe chichi hazvizopedzwa asi zvihombehombe vakaita sei vakatoroora vakatombozama-zama. Maakuenda kumasowe mudzimu yaona kuzobatwa here kuti amai kunyange kunamata zvenyu asi tiri kuona kuti pane chivanhu chiri pamuri chinofanira kugadziriswa. Kutaura kwavanoita vanototaura kuti pane mudzimu uri pamuri asi mudzimu uyu uri kutarisa kuti ngirozi ita sei idzike pamuri nokuti vanotanzi ndobva ndataka kuchema. Saka muri kudii imimi nedzinza rekwenyu kugadzirisa chivanhu ichi kana muchikumbirirwa mozononamata pane kuti muenda munotsikirira mudzimu zvakubva zvavhara nengirozi kuti dziuye pamuri? Ipapo ndakatobhofamba nehama dzangu pasina amai. Pane hanzvadzi dzangu waninani vese vanga varipo. Vakanodzwa nza tikatoita nemwana uyu kumusango pamwacha. Tikatonotaura zvatonotaura mwana aitaona mudzimu ataura papi pane mwana uyu. Hazvina kuita 1 week hanzvadzi yangu akabatoya patotanga kundituka. Unonyepera kuti ndoda kuita mudzimu wopamusha iwewe ndowani wazoda kuti utakurane nemudzimu wopamusha. Saka zvinobva zvangovhara zvakadazvo zvatongosiyana nazvo. Zvokuti kana dambudziko nhasi randinaro ipo pana hapana anondibatsira. Vese hapana kana anotondiona kuti kune dambudziko randinaro hakuna. Ndinongotambura ndega ndiri panapa. Saka takatarisa kudai so tichitaura nhaurwa inoi kumhuri yeZimbabwe. Munoda kubatsirwa nemapostori, munoda kubatsirwa nana papa here, munoda kubatsirwa nevanhu vechivanhu kuitira kuti vari kuona vabva kuti amai endai kwakadai. Inini handingataure kuti ndoda chakati nokuti chandakuda kuti tipone. Handichachuza kuti mapostori kana kuti chivanhu. Chandangoda kuti mhuri yangu irarame ipone nokuti hapana kana anoshanda, hapana kana akabatawo chinooneka. Vanongotambura inini ndinotonzi ndishande, ndinotengesa mutaundi. Saka ndinototi ndishande kuti vana vadye, vana vararame, vaite kuti vana nhasi ndinde nchitoshanda. Saka ndikuda kuti mhuri yeZimbabwe handichakumbira chipi chandakukumbira. Chanda kungoda kupona chete. Aya tinotenda. Muri kuzvinzwira mhuri yeZimbabwe unogona dzimwe dzenguva wakagara kumba kwako uchiti aiwa inini ndine nhamo. Madzinzwa nyaya dzamai Theo kuno kuEpworth. Kata kutaura totongoti aiwa vane Changanibeg renhamo. Kana paine vakambosangana nematambudziko akadai, kana paine vanoziva vanhu vanobatsira, vangave vechipostori, vangave vechivanhu, amai Theo vati handichasarudza, chandakuda chete nini ndechekuti dambudziko rangu ripere. Tibatei tione kuti murandakadzi abatsirika sei. Zita ndinonzi Robert Tafumani.